Zvaita sei pakuita sei? Hayi usinzonditera music. Tera music zvine basa rekuita sei zvemusic. Sei uri kudzikisa volume yangu. Mashadzi mwenziyo dzekuridza wauri kuri iwo every time ndikatukana newe unoridza nziyo dzelove waunenge uchifunga ndiani paunenge love song ya Bounty Lisa na Soldier Love. Anditi ndiye love andivaidanana. Iwo waunenge uchifunga paunenge uchiridza song iyo ndiani. Inini kana tichiwirana newe auridzi nziyo dzerudo dzaka. Sha tikuchema Soldier Love sha. Wadi kutaka imwe song yairidzai kuti kana ndafa wadi kuridza iyo. Hayo ndoramba ndikutira kana ndafe. Saka sei wada kuridza. Iwe udonesa nini? Ndokumbura kwa phone yako. Pane zvokutsvaga. Aiwa ndoda kutora ma pictures. Ndokumbura uise password. Password yako. Andotema pictures swa ipapo kuna apa pane ngapa kamera. Saka time ndotoreswa ma pictures nefoni yakaloka ine. Ndozvori kude. Ndoda calculate. Calculate? Calculate yakushandisa phone yako. Wakapasa midzi. Pane zvandoda calculate. Calculate diki ofoni. Kamera karapa. It's okay ndambokuona uchisa password 10 minutes ago. Isa. Neyako man. Wrong password. Saka unozati waisa password yako 10 minutes ndakatarisa. Watosara ukachinja panangosimuka 10 minutes idzi watochinja password yako because ndaiona. Password yangu ukidiwe. Unozati 19 wangokaisa password kuti 1996. 10 minutes ago ndiana akazvarwa 1996. Password ine basa. Wangokaisa 1996 ndiani igore rakazvarwa ani iroro. Hazvina basa zanguri ma numbers 1996 hazvina basa. Nekuti ndirani wadi kuisa date of wadi kuisa gore ndakazvagwa ini. Zvine basa iyo pako ndakambobvunza password yako. Ndambobvunza password. Ina zvinozi phone yangu inogara isina kuloka. Kuda kwako. Indofamba kwakawanda. Shamwari kana marriage yacho ichinetsa ini nangu zviri nandine umba kwedu. Udanda rini ndototi ganda dida fiyo izvi zvinokusiya. Zviri nandine umba kwedu because kana ticha zvinhu zvokuvandirana ameno pamwe mune zvizvo unova pamwe akauraya munhu kana kuti pane chicha unovanza mufoni wako. Watoda kuenda rini ndiwo anokusiya. Enda utonyare unosvika uchinzora marambirani. 1996 ndiani akazvarwa 1996. Nye password yako ndakambokukumbira password. Sei waisa password yekuti 1996. Ndiko kunongeta 1896 zvine basa. Saka wadi kuisa 1896 iyoyo. Denda isa waiti chi? Hapana zvandaitaura asi 1996 ndiani kumba kwenya hakuna munhu akazvagwa 1996. Unoziva. Iwo unozvagwa 1996. Ina handina saka ndiani. Unoziva wese. Mwana wose kuwa. Mana zvimwe zvinhu zvaturi kuita izvi. Utonanzi ndaramba ninye password. Taura date rauda ndokudira futi ndinokusiya makwe. Ne. Unokuda ngonesa nini all the time.